Ini ndiri murume ane 36 years. Ndine 10 years in marriage nemukadzi wangu. Tine vana vedu vaviri, iye ane 32 years. Ndakatoroorawo zvekutobvisa mari nezvese zvinodiwa. Dambudziko randinaro, mukadzi wangu haana chokwadi. Ndakambosanganidzana naye pafoni pake achitaura zverudo nemumwe mukomana. Ndikamubvunza akati munhu waakadzidza naye. Ndikabvunza amai vake kuti zvinoita here, vakati hakuna zvakadaro. Tikaregererana, akati haachazvipamhe futi. Then gore rino akaenda kumusha. Paakadzoka ndakawana foni yake kuWhatsApp yakangonzi good night my love nenhamba yekuZimbabwe kwaanga achangobva. Kumubvunza hanzi ishamwari yangu yekuchikoro. Everyday ndinoona kana vachitaura vese machats anenge akudzimwa, zvinova zvisiri zvinhu zviri kundibata bhoo. Iwo masecrets zvawo. Ndakabata mavoice message achitaura nababa mukuru vake, murume wasisi vake. Pachitaurwa nyaya dzemari, zvinorakidza kuti anotumira mari kwavari every month. Ine handizvizive kuti imari yei. Ndoitawo seine situation yakadai. Ndomusunungura zvangu here, onofara neshamwari dzake asiri mumba mangu, nekuti ndinoona kunge ndozvaanofarira. Ndipeiwo maadvice ndisati ndaita wrong decision veduwei.